Big up Spy thinking. Man like Apalevo, being over there. Man like Gaza, check this Thailand. Let them know ranking, fill a chance. Man rip at my teacher, prophet out to see like a second. Are you Figo? Are you Batista? Big up Break from you. Big up man like Dexter. Pinda mabasa barikono pinda shikure bamwe bachirorwa muri kuita chure upenyunde wenyu nangoti nditsure kurovera mabosi chikanda mambure chichinopinda mabasa barikono pinda shikure bamwe bachirorwa muri kuita chure upenyunde wenyu nangoti nditsure musana nemuchakasimbisana kuva inopfura shandisa mukana shanda nesibarokara mangwana mwari mudziyo usatambise waiwana chiona ngoma tachipara wakarongeka ukuchengeta vakakuchengeta spinda madusi yebepa wakapoketa kwete kuskero chiwana na mchaneta varikurovera maposti chichikanda mambure chichinopinda mabasa varikunopinda chikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti netsure kurovera maposti chichikanda mambure chichinopinda mabasa varikunopinda chikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti netsure my boyfriend ane more than 7 pasosperera mbanjo makepeni usiku kumba kotso kwana 11 apachali kusimbisa na price apachali kuverengesa na rice nekuti namoina kuisa pa vice samisa funga otofunga twice varinguruvera maposti chichikanda mabure chichinopinda mabasa varikunopinda zvikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti nditsure kurovera maposti chichikanda mabure chichinopinda mabasa varikunopinda zvikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti nditsure musana nemuchakasundisana kuva inopfura shandisa mukana shanda nesibarongara mangwana mwari mudziyo usatambise waiwana chivora ngoma tachipara wakarongeka ukuchengeta vakakuchengeta spinda madusi yebepa wakapoketa kwete kuskero chiwana na mchaneta varikurovera maposti chichikanda mambure chichinopinda mabasa varikunopinda chikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti nditsure kurovera maposti chichikanda mambure chichinopinda mabasa varikunopinda chikure vamwe vachirorwa muri kuita chiure upenyunde wenyu nangoti nditsure varikutokiwana majaraunge pensheni maboyfriend ane more than 7 pasosperera mbanjo makepeni usiku kumba kotso kwana 11 apachadi kusimbisa na price apachadi kuverengesa na rice nekuti namoina kuisa pa vice samisa fungwa otofunga twice. Man, I record man teacher prophet out of the Verakasekwa. Are you Chief Cliff? Bully house.